ndinoona unogona kuverenga. Mungu mazwaya anotaura kuti Ishe Jesu wakafa sei. Anoti vakauyisa Jesu panzvimbo inonzi Karivari. Ipapo vakamurovera pamuchinjikwa. Seiko vakamurovera Jesu pamuchinjikwa? Asi vaiva nehashasu. Mungu asiketerera unzwe. Chikonzero chaicho ndechokuti Jesu pachake wakanga achida kufira iwe. Unoona Mwari anokuda akapira Jesu achiitira iwe. Oh, achiitira ini. Kare Mwari akaita denga nenyika nezvinhu zvose. Mushure meso akaita murume akazomuitira mukadzi. Vakava nomwana wavo. Vana vakazotevera vakava vazhinji kwazvo. Asi vakatsauka kuna Mwari vakatevera sango vakaita zvivi. Zvino Mwari wakaona murume mumwe chete wainzi Abrahamu wakanga achimuteerera. Mhuri yaAbhurahamu yakava ndiyo yakateerera kuna Mwari. Mwari wakavapa murawo wakanga wakanyorwa pamafendefa ematombo. Mwari akati, ukasateerera murawo uyu unozotambudzwa nokurangwa. Uyu murawo waMwari. Akadaro Mwari, ndini chete Mwari wechokwadi. Rega kunamata mumwe mwari. Rega kuveza muti kana dombo kuti urinamate. Rega kutaura zita raMwari nezvisina maturo. Rega kukanganwa kuzorora nomusi waMwari, musi mutsvene ndo kunamata. Iva nepfungwa dzakanaka dzababa naamai vako, vakudze. Rega kuuraya. Rega kutora mukadzi kana murume womumwe munhu. Rega kuba. Rega kurevera nhema mumwe munhu. Rega kuva nousvinu nezvinhu zvomumwe munhu. Mwoyo wangu unondiudza kuti murawo uyu wakanaka kwazvo. Zvino vakautevera here? Kwete, zvinosuwisa nokuti vanhu ava vakatyora murawo waMwari, iye Mwari achivada. Marudzi ose akatyora murawo waMwari, nyamba Mwari anotida. Iwe neni takatyora murawo waMwari, asike Mwari anotida. Haade kuti titambudzike nokusingaperi panzvimbo yokurangwa. Wakatipa Jesu. Jesu wakatifira isu nokuti takantyora murawo waMwari. Asike haana kuramba akafa, akamukazve akava mupenyu. Pakupedzisira akadzokera kudenga ari kugadzirira vashamwari vake nzvimbo ikoko. Ndingave mumwe weshamwari dzake sei? Jesu akati, muri hama dzangu kana muchiita chose chandinokurayirai. Tiri shamwari dzake kana tichiteerera kwaari, tichiregera zvakaipa zvedu, kana tichibvuma zvakaipa zvedu kuna Mwari. Anozotidenisa nokuti Jesu wakatifira kutakura kurangwa kwedu isu. Teura kuna Jesu misi yose ugoteerera izwi rake. Tevera Jesu nguva dzose. Asi vose vakamugamuchira Jesu wakavapa simba kuti vave vana vaMwari. Ivavo vanotenda kuzita rake. Ava mangwana wakaona Jesu achiuya kwaari akati, tarira gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Upe nzvimbo kuna Jesu, wakatora mutoro wake. Anokumbira kupinda, ngapinde She wako. Anokumbira kupinda, teerera izwi rake. Usarure moyo wako, zvino ungagumidze nzvimbo yokuita basa, neyo rufaro unayo, asi haunaye nzvimbo yopolisi mumwoyo. Anokumbira kupinda, teerera izwi rake.
lake. Usarure moyo wako, zvino ungamupinze. Upengu wako na Jesu, nengo niwo kusheredza. Zvino nenguva kubvuma, angakuzengurudza. Anokumbira kupinda, teerera izwi rake. Usarure moyo wako, zvino ungakupinze. Upe nzvimbo kuna Jesu, nguva dzinopfuura. Izwi rake ronyarara, ucharaswa parima. Anokumbira kupinda, teerera izwi rake. Usarure moyo wako, zvino ungamupinze. Vose vandinoda ndinovaranga nokuvarova. Naizvozvo shingirai utendeuke. Tarira ndimire pamukova ndichigogodza. Kana munhu akanzwa izwi rangu akazarura mukova, ndichapinda kwaari, ndicharayira naye, naiye neni. Unokunda ndichamupa chinhu ichi, kuti agare neni pachigaro changu choushe, seniwo ndakakunda ndikagara pamwe chete naBaba vangu pachigaro chavo choushe. Vanhu vazhinji havazive kuti munhu haangazvarwe ari muKristu. Zviro kwazvo wakafanira kuzvarwa patsva kuti uve muKristu. Kuzvarwa patsva uku chinhu chinouyiswa naMwari bedzi, asi ke chinhu chakafanira kuitika. Chikonzero ndechichi: izwi raMwari rinoti tose takatadza. Anotizve chakaipa chinoisa rima mumwoyo yedu. Mwari anoda kubvisa rima iroro. Upenyu hwaMwari chiedza. Angaise upenyu hwake, anoda kubvisa rima iroro matiri isu. Upenyu hutsvene, upenyu husingade kutadza. Kana upenyu hwaMwari hwapinda kwatiri isu, tazvarwa patsva, mweya yedu yoitwa mitsva. Mwari anoti kana tafa miviri yedu inodzokera muguruva, asi mweya yedu inogara nokusingapere. Asi mweya uzere nerima unozogara panzvimbo ine rima. Hapana chingaipe kukunda zvakadaro. Asi ke Mwari haade kuti tiendeko. Mwari anoda kuti tiise mwoyo yedu kwaari, agoizaza nechiedza chake, kugoti ke mushure mokufa tiende kunzvimbo yake ine chiedza norufaro, tigogara naMwari nokusingapere. Teerera kunzira yaMwari. Kutanga siya nzira dzako dzakaipa, ugozarura mwoyo wako kushoko raMwari. Gamuchira chiedza chake mumweya wako. Zvino Mwari anoita basa mauri iwe ugoitwa mutsva. Mwari wakaita nzira yokubvisa rima rechakaipa mumwoyo yedu. Wakatipa muponesi Jesu Kristu, uyo wakafa kubvisa zvakaipa zvedu, uyo wakamuka zvakare kubva muguva. Nanhasi mupenyu. Mwari anoti kana tikabvuma zvakaipa zvedu kwaari, anozozvibvisa. Tingamukoke iyeyu muponesi kuti atonge mumwoyo yedu. Anozotipa isu upenyu hwake, upenyu hwaMwari. Upenyuhu kana wapinda matiri, anozotiita vatsva. Hatingazoda kutadza. Runozova rufaro rwedu kumuda nokumutevera Mwari. Tinozozvarwa zvechokwadi. Iro zuva randakatenda kuna She, moyo wangu
unofara unoudza vanhu vose ranaka rajesu wakandishamba. Ripotsime rizere nero para Jesu vatazi vakashambamo vowana upenyu ndinotenda ndinofara Jesu wandifira napamuchinjikwa ropa randaparadzirwa ndichaimba nero shoko nguva dzangu dzose nokudenga ndichafara nokusingapere ndinotenda ndinofara Jesu wandifira napamuchinjikwa ropa randaparadzirwa. Iwe gwayana raMwari, ropa rine simba kuti sinungura isu pane zvakaipa. Ndinotenda ndinofara Jesu wandifira napamuchinjikwa ropa randaparadzirwa. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe woga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asave noupenyu husingaperi. Nokuti Mwari haana kutumira mwanakomana wake panyika kuti atonge nyika, asi kuti nyika iponiswe naye. Unotenda kwaari haatongwi, asi usingatendi kwaari watotongwa, nokuti haatende kuzita romwanakomana wakaberekwa mumwe woga. Kutongwa ndokuku kuti chiedza chakasvika panyika, asi vanhu vakada rima kupfuura chiedza, nokuti mabasa avo akanga akaipa. Nokuti mumwe nomumwe unoita zvakaipa unovenga chiedza, hauyi pachiedza kuti mabasa ake arege kubudiswa pachena, asi unoita zokwadi unouya pachiedza kuti mabasa ake aonekwe kuti akaitwa muna Mwari. Naiwe unoende piko na mapango aya? Ndinovaka imba yangu. Unoivaka kupiko? Pajecha apo pedyo norukova. Ndinoda kukuudzai rumwe rungano rwatinowana mubhaibheri. Uru rungano rwakataurwa naJesu. Teererai, kwakanga kuine varume vaviri, mumwe wakachenjera, mumwe asina kuchenjera. Murume wakachenjera waida kuvaka imba yake, akazviti pachake, imba yangu inofanira kuve yakasimba, inofanira kuve kugara kwenguva ndefu. Ndichaivakira paruware. Murume uya wakavakira imba yake paruware. Zvaakapedza imba yake akati, zvakanaka zvino. Shure kwenguva shomanana mvura yakanaya, dutu rikavhuvhuta ravhuvhutazve, mvura ikazara. Kuzara kukaenderera mberi, asi nokuti imba yakanga yakasimba haina kuwira pasi, yakaramba imire nokuti yakanga yakavakirwa paruware. Ngatiwonei murume wakanga asina kuchenjera. Wakavaka imba yakewo, asi wakavakira mujecha.
Apedza akati, imba yangu yakanakisa kwazvo. Kuzara kwemvura iye kukavapawo kwaari. Mvura yakatangisa kudya imba zvishoma nezvishoma, kudzamara jiche rose rapera, rikafukura imba ikawa, ikariridza. Saizvozvo zvakawaimba murume wakachema, maiwe, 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 imba yangu yaenda. Rukova rwaeredza imba yangu. Nyamba kwete, haisi mhosva yerukova. Imba yakawa nokuti yakanga yakavakirwa mujecha. Murume uyu wakanga chiri chirema chezokwadi. Jesu wakati, avo vanotendeseka namashoko angu vachiita mabasa nawo vachafanana nomurume wakavaka imba yake paruware. Uyo uchanzwisisa mashoko angu nokutendeseka mandiri, haachazoenda kunzvimbo yomoto nokurwadziwa kana afa, asi achawana upenyu husingapere kudenga. Jesu Kristu idombo anokuda iwe. Akafira pamusana pezvitadzo zvako. Sheedza zita rake, achakuponesa, achakuburitsa mumadhaka nomujecha rezvakaipa. Zvino uchazorora kuna Jesu, uyo wakasimba sebwe. Siya nzira dzako dzakare, hadzina kunaka. Teerera mashoko aJesu. Uyai kwandiri, ndichakugamuchirai norufaro. Kristu ibwe ndichamirai, Kristu ibwe ndichamira, Kristu ibwe ndichamira, nyika yose inejecha. Nokuti makaponiswa nengoni naiko kutenda kwenyu. Izi zamunoitwa nemi munozipiwa na Mwari, hazina kuitwa na mabasa kuti munhu azvikurumbidza. Nekuti tiri basa rake, takasikirwa mabasa akanaka kwa ari Kristu. Jesu akagadzirwa kare na Mwari kuti tifambe kwaari. Pamchinji kwawa Jesu ndinoda kugara, mvuriwe dombogu uromo nyika ino nyota, musha wedu murenje bomu tsopanzira kwati no tose kutiti zoture. Pamchinji kwawa Jesu ngandi wane ishe, wakandifira ine wakadzimbwa iye. Ndinochema misodzi, ndinotorisavo rudorwo moboni iseurwo chishamiso. Ndinotora mumvuri pasi pomchinjikwa, wakafana nazuva redenga nenyika. Ndisingade kuwana kufara kwenyika, makore akaipa ano ndinyadzisa. Zino kwaari una masimba okuita zvikuru kwazvo kukunda zose zvatinokumbira nezvatinofunga, samasimba anoita mabasa kwaari. Ngakuve kwaari umambo ikoko rodzana nokuna Kristu Jesu kuzvikuru zose narini narini. Ndinotora mumvuri
uri pasi pomchinjikwa wakafana nozuva redengane nyika ndisingade kuwana kufara kwenyika makore akaipa ano ndinyadzisa. Kwa makore mazhinji madzibaba edu vakagara muAfrica, dzimwe dzenzira dzavo dzakanga dzakarurama, dzimwe dzakanga dzakaipa. Uzhinji hwetsika dzedu dzatinotevera zvino tinodzitevera nokuti tinotya mweya yakaipa. Madzibaba edu vaitya, nesu tinotya. Tinotya nokuti ingazotitsamwira ikaita ngozi. Asi mweya mukuru uri pamusoro wakaita zvinhu zvose, nyika nazvose zviri mairi. Wakarurama mukuru kukunda mweya yose yakaipa ndi Mwari. Wakarurama angatiite kuti tive vakarurama. Anotida isu tose kuti tive vana vake. Ungatiratidza nzira yakanaka kugara. Angabise zvakaipa zvedu achitipa moyo yakarurama. Zvinhu zvizhinji zvatinofunga kuti zvakarurama, asi Mwari anoti zvakaipa. Nzira yake ndiyo nzira chaiyo. Kana tadzidza mazwi ake nokuteerera achibva mubhuku rake dzvene Bhaibheri, mazwi ake angatidzidzise. Mazwi ake anotiratidza kuti zvakaipa zvedu zvakadii. Zvakaipa zvedu zvinotitsaukanisa kubva kuna Mwari. Haadi kuti titaure nhema, kana kuuraya, kana kuba, kana kunwa, nokusava vatsvene, kana kuuraya, kana kukuvadza vamwe. Chakaipa chinoita kuti moyo yedu ive mikukutu, nemisha yedu ive rima. Mwari wakatida zvikuru akatumira mwanakomana wake mumwe oga, Jesu Kristu, munyika ino. Jesu akava munhu akagara mukati mavanhu. Nerimwe zuva vanhu vakauraya uyu wakarurama. Asi nokufa Jesu wakatora kurangwa kwose kwezvakaipa zvedu. Zvino Mwari angaregerere zvakaipa zvavo vose vanotenda nechokwadi muna Jesu nokumuteerera. Vakadaro vanozova hama dzaMwari dzechokwadi. Tendeukira kuna Jesu nhasi, mukumbire kuti akushambidze zvakaipa zvako. Mukumbire kuti akuite kuti mazwi ake akutonge mumwoyo wako. Anozokuita mwana wa Mwari wechokwadi kana uchinge waita izvi. Zvipire kuna Jesu zuva nezuva, mude teerera mazwi ake. Usazodzokera kuzvitadzo zvako kakare. Teerera mazwi anotaurwa naJesu kwauri. Hauzotya mweya yakaipa. Zvesimba raMwari rinozokusimbaradza. Rudo rwake runozozadza moyo wako, nomusha wako, nemwenje wake. Naizvozvo unozova pakati pavanhu vanoisa mwenje munyika yedu. Mazuva ose taura kuna Jesu sokutaura kwaunoita kushamwari. Mubvumire kuti akudzidzise kufamba munzira yake yakarurama. Uchakomborero vamwe usande furahishe moyo wangu nenyota ndipesi mbarako ishe. Ishe wangu ndikomborere ishe wangu. Ishe wangu ndikomborere ishe wangu. Uya mweya une simba itakuti ndione. Ituma mweya une wema simba ako ishe. O ishe wangu
ndikomborere Ishe wangu, Ishe wangu, Ishe wangu, ndikomborere Ishe wangu. Nguva zhinji ndakotsira ndiri muzvakaipa, ndichizowana kusuwa ndipekuregererwa. Ishe wangu, Ishe wangu, ndikomborere Ishe wangu, Ishe wangu, Ishe wangu, ndikomborere Ishe wangu. Rega kundipfura Baba kana ndiri mutadzi, wokwanisa kundisiya ndinzwire tsitsi mari. O Ishe wangu, Ishe wangu, ndikomborere Ishe wangu, O Ishe wangu, Ishe wangu, ndikomborere Ishe wangu. Hapana wakarurama, hapana nomumwe chete, hapana unoziva, hapana unotsvaka Mwari. Vakatsauka vose, vakaparara vose, havachaida basa. Hapana unoita chakanaka, hapana nomumwe chete, nokuti vakatadza vose, vakasasvika paumambo hwaMwari. Vanoregererwa pachena netsitsi dzake nomurayiro wake Kristu Jesu.